Dare rinori harikundikani ende haripereri. Dare rinori tine zvakawanda zvatinokwanisa kunge tichiita kuti abirwa wese ange achidzosirwa zvinhu zvake. Inzira dzakawanda kusanganisira neidzo nzira dzenyu tinokwanisa kudzishandisa mudare muno dzichiita dzichinoita basa ripi. Ndau dzese dzandinofarira kuti kadzinge dzaitwa padare pano, vadzimu vanogona kundimisa kuti usadzibuditse pajekere. Asi sekutaura kwaakanga akaita iye achiti anoda kuti tiende tinotore chimisikidzo chenyoka yake yaishandisa nemishonga yake. Vatiri kugadzira vatinopomba chubhu, tapomba chubhu iyoyo munhu anozvimba dumbu. Kana azvimba dumbu anodzoka nezvinhu zvemunhu. Inzira idzodzodzo. Kwoita nzira dzekuchema, ingava wabambudzi hwai mombe kana muchovha, unogona kuchema sechinhu ichocho zvekare. Mushonga uyo unonzi hoto, uchidzoka zvekare nezvinhu zvawaba kana. Hello, my Zimbabwe, and welcome to my YouTube channel. Welcome to my page, DJ Sparks W. And the Kuno Kwana visited a chile mba Samson, Nibu Kurukure now, Panema Show, what to get in wounds, what shakes a teacher, I'm a pindle one, and Sagaras and Dimboy, Nimbo of Wounds, and Yangwe Tanga, Ndaganzwa, but in the Mataraka Faro, in the Mataraka Kufuru. Saka ndimbo yatsunzwisenye matare kuti kana matare achinga avharwa panonga achimboyatsoreva kuti kudii uye zvanga achinga akuvhurwa zvanga achimboreva kuti kudii ende chii chinenge chavhurika kana matare achinzi avhurwa kana achinzi avharwa chii chinenge chaita sechatsovharwa. Saka muzvara nhasi tichaziva zvakawandisa pasi pane imwe vhidhiyo ratakamboona pasocial media vhidhiyo raityisa iro ndakaona payoutube. Saka ndo yatsowabvunzise nezvenyaya iyi kuti vatiudze kuti zvakayatsofamba sei uye zvenyaya iyi yakazopera sei. Saka mune Zimbabwe rambai makabata tichinzwa nekuwana ruzivo kuna chiremba Samson. Chiremba munofara here? Kazivai munofara here? Aiwa isusu tinofara chiremba. Tinongoramba tichidzoka kana vachinge paine zvinenge zvichitinetsa tichida kuziya tinoramba tichingodzoka kwamuri tichitaura nemi. Pane mashoko andakanzwa kuti matare akavharwa. Saka ndona ndiri inini nemhuri yeZimbabwe ndichida kuzoreka muchiti matare avharwa mune muchimboedza kureva kuti kudii uye zvekuramba kuzoti matare avhurwa mune makureva kuti kudii mune muchireva kuti hapana mudzimu uri kubuda kwamuri here? Munhu akaya nedambudziko kwamuri hamukwanisi kuti muti se muri mubatsire here? Zvino chimboyatsofamba sei? Zvazvinoita ndezvekuti kana tichiti matare akavharwa, munhu akaine dambudziko anokwanisa kubatsirwa, asi nzira dzaanobatsirwa nadzo hadzisiwo nzira dzaanoziva dzemazuva ese. Zvazvinoita ndezvekuti vanhu vanobatsirwa ndevaya vekuti chinhu chavo chaitika mukuchimbidza, saka munhu iyeye anobatsirwa nezviripo. Asi hatina zvimwe zvatinokwanisa kunge tichishandisa tichinge tichiwedzera tichitsvaga, nekuti vadzimu vanenge vakaenda kunozorora vanenge vakararira. Saka mwedzi unoyu unenge wakafanana nemwedzi wakafanana newembudzi, mwedzi wemhepo, hatiwanzi kunge tichibatsira vanhu nekuti vadzimu ndo vanenge vakatora dende maro. Saka kubatsira kwatinenge takuita vanhu kungobatsira kwekuti auya hatizotadzedu kurapa chironda, hatizotadzi kurapa musoro, asi mazipitari mazhinji anenge akavharwa. Kana takuti akuvhurwa matare, zvinoreva kuti vadzimu vanenge vaakudzoka kumatare. Zvinoreva kuti tinenge tine nzira dzatakufanira kunge tichiita kuti matare anga achivhurwa nachibatsirwa. Alright, but pakumavhura kwacho pane zvinhu zvamunoita here kuti anzi avhurwa, like kubika doro muza tino takubika doro takuinvaita vanhu vakuita sei pakuombererwa zvakuombera kuti mudzimu ubude unongozvinzi wavhurwa sei? Kana takuti matare avhurwa tinofanira tine kune kunonzi kuonekana nevadzimu kana vachienda kuzoita kuchigamuchidzana navo kana vodzoka. Saka vanofanira kunzwa ruzha. Nemba kuti mukatarisa kumashure kuti akamboita dare ratakaita ratakanga tichionekwa nevadzimu rairidzwa mbira dzenharira kusanganisira tichitaura kuti pachiimbwa nziyo dzepasi chigare. Saka izvozvizvi taakudzoka, vadzimu kana vaakudzoka saizvozvi, zvinoreva kuti tishange zvekare tichine kutambirana kwatinoita navo tichiita rinenge bira kana kuti ramunotibira, tichigamuchidzana nevadzimu kudzoka kwavanenge vaita, kuvapemberera nekuti titambirane navo zvakanaka. Alright. Saka kana munhu achinge aine dambudziko mune makushandisa ruzivo rwenyu rwepanyama pasina kuti madzimu ataura kana chike matare akavharwa. Zvakangofanana nekuti ndichiremba vamunoti dhokuta panzvimbo panyika yenyu ndizvonai.
kana ari kumba kwake anokwanisa kugurapa nemishonga yanenge aina nekuti anoiziya mishonga asi kana ari kuchipatara zvinoreva kuti ane zvakawanda zvaanenge achishandisa zvichienderana nekuti ari pamusha wacho unoitirwa izvozvo sandinoemba kuti papindurikeapaapa I think ipapo ndayatsopanzwisisa panyaya yekuvhurwa nekuvharwa kwematare Alright, mumwe nyaya yainge achingondishungudza pane kavhidhiyo kandakaona kemumwe mukuru so chikisa ndakaona kapa vhidhiyo ramatsanga pachana yamatsanga amenge namuchikurimemba kavhidhiyo ikako tinenge tichikurimembe ikako so kavhidhiyo ikako kam atizoti nyaya yakazopera sei imi makaona iripi nekuti kune nhau dzakati wandei dzaityisa dzatakaisaona matsanga papane nyaya dzaizosvika kurukawo so sekutanga chandakatanga kuona ngerekuya dzati papane urombwa wanga huripo saka ndazozvati nyaya yakazopera sei samaona kunditsanangurira kumhuri yezimbabwe kuti nyaya yangakamira sei kune maybe asina kuona that video but vakuona this video mangovatsanangura kuti nyaya yangamira sei especially yeurombwa yanga iripo yaityisa so then tozoona kuti kumberi tendaa zvakaitika pamurume uya uya ndinoimba kuti ndiye wechikuru mudare wechikuru exactly ndiye chaichaio zvakaitika pamurume uya uya nhau yanga iripo ndeyekuti vana vake ndo vakafamba ekusangana nematambudziko ekusaroorwa ekupinda mumabhizimusi akasiyana siyana zvinhu zvisingafambe vanhu vairota vachisangana nenzira dzakaita se dzakawanda saka mwana mukomana wake akazotanga kurota achisangana nemudzimai waisangana naye zuva nezuva kudakara iye akuti ndairota ndichinanzwa miri wangu nenyoka saka mukunorota achinanzwa miri wake nenyoka kudaro akazoudzawo vaaiberekwa nawo ndobva vaiberekwa nawo vafamba ndobva vauya kuno kuti batati iye tinomuda nekuti akatanga asipa kanga ari nzvimbo yemazurandi ndobva auya iye mudare munomu then asvika mudare munomu takakwanisa kunge tichitaura naye tikamuudza zvatakamuudza akatenderana nazvo tikati tinoda baba wako baba vake akanotaura navo vakaramba kuuya tikagadzira makwenzi atakagadzira baba vake vakanga vari kwavari zvikatanga kuvanetsa vakasvika pakuzobvunza vana makaenda kupi ndoda kuti tinobatsirwa ndobva kuuya kwakaita mudharaya mawanira amakaita se amakaita mudharaya mukunge auya iye mukati mematarano ndopa makazoona paita akumutsanangurira akubvuma ega nhau dzenyoka yake yakanga akafamba nenasavira vake kumakare uko dziri nzirawo dzekutsvagawo upfumi hwaitsvaga vakaenda kwavakaenda kwakafanana nekuti yaiti ndakaenda kumalawi ndokwa ndakanotora mushonga upi uye sekutaura kwaaita saka kupera kwakazoita nhau hatina kuzoti tirambe tichibudisa pazvivhitivhiti nhauya nekuti takazoona sekuti hadzidzi dzau dzese dzandinofarira kuti kana dzinge dzaitwa padare pano vadzimu vanogona kundimisa kuti usadzibudise pajekere asi sekutaura kwaakanga akaita iye achiti anoda kuti tiende tinotore chimisikidzo chenyoka yake yaishandisa nemishonga yake takazoenda tikanotora mishonga iyoyo tikapisawo naiyewo mudhare akukwanisa kupupura nekuti akukwanisa kutaura achiti inini vakandibudisa zvekuti nyika yavanhu kana ichikuda kumuona pakamera tinokwanisa kuzomudaidza rimwe zuva uyo zvipupurira zvitsanangurira nekuti aripo akutotendawo kubva kudaro kuti akumana urombwa hwakashata ndakanga ndichishandisa vana vangu ndichishandisa mhuri asi zvino zvitarisa izvinhu zvangu zvati zvaaraita vana vangu vakurama zvavanoda vana vacho vatovapo zvimwe vamumabhizimusi avo pamutoro wenyu unoti vamabhizinessmen vamwe vakadzi vakapinda mudzimba zvinhu zvavo zvakuita se zvakufamba saka ndo mafambi mamiri akazonge aita nhau iyaiya maionei I think tinozoda kuzombosanganawo nechi naiwo mukuru wacho vachinyatsotsanangura ivo because kana vachitaura ivo zvakasiyana nekunge vachitaurirwa ivo vachinyatsotsananguravo mafambiro akaita se akaita zvinhu pane nyaya inogamagetovis because hapana munhu anoda kudyirwa munhu wake nyaya dzerukau nyaya dzerukau dzinomba dzofamba se mune rukau rwamunoisawo imimi here vamunokwanisa kugadzira kana kuti imi hamuiti yenyu zverukau rukau ukada kutarisisa munyika ino erodisia ndine rukau rwakawanda zvisingaiti randakagadzira andakagadzira rukau taiwanza kugadzirira vanhu vaifamba nemichovha tatakamborumisa izvo zvino ndakamborumisa asi izvinozvi nekuvhura kwekuita matare uko rukau rwadzoswa tapiwa makwenzi acho nevadzimu taakugadzira zvinoreva kuti rukau tinowanza kunge tichirushandisa kune vanhu vaye vanochovha zviguruguru zvepanyika kana kuti vamunoti matrack driver
Tinoshandisa kune varume vekuti vanoti hatigari pamba nguva yedu zhinji tine tiri kumushando. Kwoita vamwe varume vekuti vanenge vabvisa pfuma yavo yakakwana varora madzimai avo. Asi madzimai maviri kana matatu tinoisa zvekare, nekuti munhu anenge abvisa pfuma yake atiya akugara nemudzimai wake. Saka zvinoreva kuti munhu haafaniri kunge achizowanika munda wake uchipinda mumwe munhu kana kuti uchishandiswa nemumwe munhu. Saka tinoisa rukau izvozvi, ndo vatiri kuisa ende rukau. Tine makwenzi makati wandei zvishoma erukau atiri kuita se atiri kuisa nekumadzimai futi. Mudzimai akauya zvekare nemurandarume wake, tinoisa futi rukau. Rukau ruri kuisa ku girlfriend negirlfriend yangu endendinayo ndichida kuti ndigaendango ofensa. Hatiisi rukau kumunhu wausina kurova kana wausoda kugara naye. Asi kana uine shungu dzekugara naye, tinotanga tatarisa vadzimu vakatiti aiwa unokwanisa kuzenge uchigara naye naiwo akuda kugarisana newe, tinoisa rukau. Imwe nhaurwa yandinayo sandapedza zvangu inhaurwa yevanhu vanobirwa, vanhu vachinji vari kuchema chema nenyaya dzekubirwa kuti toita seka achinge tabirwa. Saka vari kubirwawo muchikutumira nyuchi here? Because ini nyaya yenyu chindatanga kuona muchiitaura imimi muchikuti atumira nyuchi here kana mune mamwe maways amunogona kushanda nawo kuti munhu adzose zvinhu zvake zvaanenge abirwa. Dare rinori harikundikani ende haripereri. Dare rinori tine zvakawanda zvatinokwanisa kunge tichiita kuti abirwa wese ange achidzoserwa zvinhu zvake. Nzira dzakawanda kusanganisira neidzo nzira dzenyuchi tinokwanisa kudzishandisa mudare muno dzichiita dzichinoita basa ripi iroro. Kwoita nzira dzakawanda, ndiwemba kuti tine nhau yetshubhu vazhinji. Ndichakuita kwekuti hangu ndinei ndisingade kuti zvibude pamufananidzo, asi ndichamboita kuti munge muchiuya muchisangana nazvo. Kune vanhu vari vatiri kugadzira vatinopomba tshubhu. Tapomba tshubhu iyoyo, munhu anozvimba dumbu. Kana azvimba dumbu anodzoka nezvinhu zvemunhu. Inzira idzodzodzo. Kwoita nzira dzekuchema, ingava wabambudziwa imombe kana muchovha, unogona kuchema sechinhu ichocho zvekare. Mushonga uyu unonzi hoto. Uchidzoka zvekare nezvinhu zvawaba kana kuti uchidzoserwa zvinhu zvako zvawabirwa. Saka makwenzi atinawo munomo akawanda kusanganisira iyayo inyuchi anokwanisa kudzosa zvinhu zvabiwa. Baba ndabanzwisisa chiremba. Ameno andingatori nguva yenyu yakawanda. Ameno, hamune zvimwe here zvamungade kuudzo mhuri yeZimbabwe? Zvandingangoudze mhuri yeZimbabwe ndezvekuti taakubva mumwaka wemhepo unonzi mwaka wembudzi tichienda mumwaka wataakuenda. Kupera kwegore, pamunenge muchiti imimi mwaka wakupera, vamwe vanenge vachichekeresawo vakuita kunonzi kurenyuwa mishonga yavo mumarudzi. Vakuda kusanganiswa vasanganiwo nezvitsva. Saka garai kana muine vana venyu musamirira dambudziko riuye chete. Garai mamhanya mauya mabatsirwa, muchengetedze mazai evana vamakabata nemiwo muchengetedzeke. Mukada kutarisa mwaka unoyu nemwaka unotera, ndopanosangana vanhu nemhepo, kusiyana kwevanhu mudzimba, kufirwa kwevanhu, kufa kwevanhu, nekunge vanhu zvakare vachisangana nematambudziko akafanana nekusangana nekunge vanhu vachitotanga kutotambudzika kubva pachikamu chavaiva kuenda pasi. Saka mose tinochema kuti mhuri yeZimbabwe igare yafamba kwese kwese kwaunoziya nepaunokwanisa kuenda kuti ubatsirikane. Mwaka watiri unoyu taakuenda kumwaka unotevera, vanhu vaakunge vachichekeresa, vanhu vaakunge vachibata mishonga yakaipa, nekuti zvinhu zvakawanda kune vese vanorombesa nevanoromba vanozviziya kuti munguva inoyi inguva yekuti vanhu vanofanira kunge vakudzosera mishonga yavainayo vachitora mishonga mitsva. Saka ipapa vanhu vanotambirana neropa. Saka garai mamhanya mabatsirwa. Awa tinoda kutienda mune Zimbabwe. Tachitaura nachiremba Samson. Chiremba Samson, namba dzavo kune vanoda kuzouyawo vachitaura navo, ndofanidzo namba dzachingobuda pascreen apo. Ndakutendai nekuramba muchingoona mavideos edu, nekuramba muchingoti supporta, nekuramba muchingoona zvinhu zvichiitika. Ende tichiramba tichiita se tichingotsvaga information yezvinhu zvichiitika munyika yeZimbabwe kuti mugare muri up to date, mugare muchiziva zvinenge zvichiitika. Don't forget to subscribe, like and share. Thank you.